Kwazivai vanhu vaMwari, ndoda kukwazisai mose nezita raJesu pamusangano wedu wamatumba weCamp Meeting 2020 une theme inoti kutenda kunokurira. Ndafunga kuti taurirane napamusoro pemusoro wenyaya unoti tsamira pashoko raMwari. Kutenda kunokurira, tsamira pashoko raMwari. Bhaibheri shoko raMwari kana uchiverenga kubva mubhuku raMateo 7 verse 24 to 27 inotiyo Jesu unoti mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa akaaita ungafananidzwa nomurume wakachenjera wakavakira imba yake paruware. Mvura zhinji ikavuya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo ikasawa, yakanga yakatewa paruware. Vesi ra 25:6 mumwe nomumwe unonzwa mashoko awa akasaaita ungafananidzwa nomurume benzi wakavakira imba yake pajecha. Mvura zhinji ikavuya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Tarirai vavaki vaviri. Bhaibheri rinotiro murume wakachenjera unovakira padombo. Kuvakira padombo, kuvakira pana Jesu Kristu. Kutenda kwako mudikani, usavakira pamunhu, usavakira pamupristi, usavakira pamuprofita, usavakira pana gosa, usavakira pana fata. Vakira kutenda kwako pana Jesu Kristu. Usavakira kutenda kwako pahama dzako, vakira kutenda pana Jesu. Kuvakira pana Jesu, kuvakira pashoko raMwari. Jesu Kristu ndiye shoko raMwari. Vose vachaponeswa havangoti tinoponeswa nokutenda, aiwa, vanotenda vachitenda shoko raMwari. Bhaibheri shoko raMwari kana tichiverenga kuna James chapter 1 verse 22 inoti asi ivai vaitive shoko, ivai vaitive shoko, musava vanzwi voga, musava vanzwi voga, muchizvinyengera. Vakakomboregwa vanoti kana Mwari ataura vanoita sokureva kweshoko. Musi unovuya Mwari haahotori vaingotenda vachingotenda zvose zvose. Uchatora vakatenda shoko raMwari vakavakira kutenda kwavo pa that says the Lord, ndo vanhu vachaenda kudenga. Nasi vanhu vazhinji nemhaka yekusaverenga, vamwe vanovakira kutenda kwavo pavanhu, vamwe vanovakira kutenda kwavo paminana, vamwe vanovakira kutenda kwavo paprosperity. Bhaibheri rinoti kana ukawana Jesu zvose zvinovuya. Bhaibheri rinotiro vanovakira paminana neprosperity. Mateo inototi chapter 16:27, 26 na 27 ko munhu uchabatsigweiko akawana nyika yose akarashikirwa noupenyu hunogara nokusingaperi. Vakakomboregwa vanovakira kutenda kwavo pashoko raMwari. Saka musoro wedu wenyaya tati tsamira pashoko. Munhu waMwari, tsamira pashoko raMwari. Usatsamira pane zvimwe, usatsamira pafuma, usatsamira padzidzo, tsamira pashoko raMwari. Vanhu vamwe vanovakira kutenda kwavo paminana neprosperity. 1 vaKorinde 15 verse 19 pana mashoko makuru kwazvo. Verenga. Kana tine tariro kuna Kristu paupenyu uhu bedzi, kana tine tariro kuna Kristu paupenyu huno chete, tinonzwisa urombo kukunda vanhu vose, tinohwisa urombo kukunda vanhu vose. Varipo vanoti kana Mwari akasandipa fuma ini ndinorega kunamata, Mwari akasandipa utano ndinorega kunamata, Mwari akasaita minana ndinorega kunamata. Kurashika. Bhaibheri rinotiro kana tariro yedu kuna Kristu iri youpenyu huno chete, tinohwisa urombo kukunda zvimwe vanhu vose. Rega ndikuudze mudikani, Jobho akatoregwa zvese asingazi kuti chii chinoitika. Akatoregwa navana, akaramba akabatirira kuna Jesu, nokuti kutenda kwake kusiri pamombe namakwai. Kutenda kwake wanga asina kuvakira pavana, wanga akavakira that says the Lord. Saka uchiwa Jobho achitiye kunyangwa akandiuraya akanditorera zvose asi ndichamumirira. Saka kutenda kwedu kunofanira kuvakirwa pashoko raMwari. 1 vaKorinde chapter 1 verse 18 inoti shoko romuchinjikwa vupenzi kune vanorashwa
asi kwatiri vanoponeswa isimba raMwari. Amen. Kune vanoponeswa shoko romuchinjikwa, vupenzi kune vacharashwa, vanoponeswa isimba raMwari. Vhesi ra21 inoti, nokuti novuchenjeri hwaMwari nyika novuchenjeri hwayo zvazvisina kuziva Mwari, Mwari wakafadzwa nazvo kuti vanoponeswa avaponese noupenzi hwokuparidza shoko raMwari. Vanhu vachaenda kudenga, vanhu vanotenda mushoko raMwari, vanoti kana Mwari ataura vanoita sokureva kweshoko raMwari. Vhesi ra22 tega, nokuti vaJudha vanokumbira zviratidzo, vaJudha vanokumbira zviratidzo, navaGiriki vanotsvaka uchenjeri, vanotsvaka uchenjeri. Tega, asi isu tinoparidza Kristu, isu tinoparidza Kristu wakaroverwa pamuchinjikwa, wakaroverwa pamuchinjikwa, chigumbuso kuvaJudha, chigumbuso kuvaJudha novupenzi kuvahedheni. Wasvika 23. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro, isu tinoparidza Kristu. VaJudha navaGiriki, vamwe vanotsvaka minana, vamwe vanotsvaka dzidzo, asi isu tichaparidza Kristu, kuti kana munhu awana Kristu waponeswa. Famba mushoko raMwari, munhu waMwari. Kana ukatsamhira pashoko raMwari uchaponeswa, zvimwe zvose zvichakurasisa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro pana Matthew chapter 4 pavhesi ra2, Jesu watsanya nokunamata. Apedza kutsanya nokunamata, verenga vhesi 2. Wakati azvinyima zvokudya mazuva ana 40, ana mazuva ana 40 nousiku huna 40, 40 days and 40 nights, akabva oziya. Zvino muidzi akauya kwaari akati kwaari, muidzi ndisatani, akati kudii, kana uri mwanakomana waMwari, kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe ava zvive zvingwa. mira ipapo, ndoda kuti unzwe muteereri. Satani unouya kuna Jesu achiti kudii? Anoti, iwe kuti ini Satani nditende kuti uri mwanakomana waMwari, shandura matombo chiite chingwa. Hauna kuzviwa munhu waMwari. Rega ndidzokorore. Satani unoti, ini novusatani hwangu, kuti nditende kuti uri mwana waMwari, ita minana, ushandure dombo chive chingwa. Uri kuona here kuti Satani unotsvaka minana? Vose vanotsigira Satani havatendi shoko raMwari kana pasina minana. Kana uchiona uchitenda wavona minana, uri divi rokwa Satani. Satani unoti, ini Satani kuti nditende kuti uri mwanakomana waMwari, ndoda kutanga ndavona minana. Varipo vanoti kana ndikasvika kuchechi ikaparidza kuti usaba, usaita upombwe, chengeta mitemo yose, usaita fambi, kana vakaguma ipapo ndikasavona minana, iyo chechi handipindi, unenge uri waSatani. Nokuti Jesu unotiye minana nyangwe pasina minana, kana shoko raMwari rataugwa tenda. Teka pazasi, Bhaibheri rinotiro, Satani ati kuti nditende navana vangu kuti nditende kuti uri waMwari, ita munana, ushandure dombo chiite chingwa tidye, newe udye nokuti waziya. Tega munhu waMwari. Asi wakapindura akati, iwa shoko raMwari kwakanyorwa kuchinzi, it is written, munhu haangararami nechingwa bedzi, asina mashoko ose anobuda mumuromo maMwari. Wakona sei kuti amen? Kwai munhu hararami nechingwa bedzi, asina mashoko anobuda mumuromo maMwari. Ndati munhu waMwari, munhu hararami neminana chete, unorarama that says the Lord. Saka wakavona vakomana vatatu vakati, kana tichipinda moto, nyangwe Mwari akasaita minana, kana taparara, taparara. Saka wakavona Stephen vachimutaka namabwe, haana kumbomirira minana. Wakati kana kuri kufa ngakuuye, ndakabata mushoko raMwari. Saka Bhaibheri chitiro, vakaropafadzwa vanofa vachifira munashe, nokuti upenyu usingaperi vanohuwana zuva ramangwana. Saka Jesu unotsikitsira, unotiye munhu hararami nechingwa bedzi. 1 Korinte 10. Unoziva here vana vaIsraeri vari mugwendo vakaitigwa minana yokumwa mvura padombo, yokudya zvingwa zvaibikwa nengirozi kudenga. Chapter 10 verse 10 verse 1 kusvika 6.
inoti vose vakamwa padombo vakadya zvingwa havana kundopinda Kenani. Chikonzero havana kutenda shoko raMwari, vakaparara. Unogona kubata mwana womunana usingaendi kudenga, nokuti imwe minana inobva kuna Satani. Unogona kurapwa chigwere chakandwa naSatani, Satani wochibvisa zvakare. Iwoti munana waMwari, ndati kudenga hauzoponeswi. Vachaenda kudenga vanotenda shoko raMwari. Romans chapter 2 verse 7. Tega munhu waMwari. Vanotsvaka kubwinya. Kwai varipo vanotsvaka kuhinya nokusafa. Nokukudzwa nokusafa vachitsungirira pakuita zvakanaka. Uchavapa upenyu husingaperi. Kwai vanotsvaka kuhinya nokusafa nokutsungirira uchavapa upenyu husingaperi tega. Asi kuna vane nharo vasingateereri zvokwadi, vanoteerera zvisakarurama, kuchavapo kutsamwa nehasha. Waiwaire munhu waMwari, kune vasingateereri zvokwadi kuchavapo kutsamwa nehasha. Unoziva here Bhaibheri rinoti iro 17:17, muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Ndoda kuudza vanhu vaMwari, vanhu vanotevera chokwadi ndo vachaenda kudenga. Vanoda minana nevanoda kutevera zvoupenyu huno kuchavapo kutsamwa nehasha. Shoko rangoti vaiti veshoko musave vanzwi muchinyengera. Tiri pane Madzimambo ekutanga chapter 13, ndo pane nzinzi yenyaya. Ndatitsamira mushoko raMwari. Ukatsamira mushoko raMwari ndiwo unotenda. Vanokutenda kuchakurira. Vanhu vakatsamira mu that says the Lord, ipapo hauvabvisi. Vanoramba vakabata shoko raMwari. Kunganaya, hungava usiku, ingapo ingarova mheni, vangafa, vanofa vari mushoko raMwari. Vanofa vachifira munashe. She uyu ndiJesu Kristu, ndiye shoko rakona. Vanofa vanofira mushoko raMwari. Mwari uchavamutsa nezuva rokupedzisira. Ndoda kuti utarire nyaya iyi. Uyu murume uyu haana kuregwa zita rake. Bhaibheri rinongoti munhu waMwari wakanga akatakura shoko raMwari. 1 Madzimambo 13 verse 1 to 2 inoti, zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raMwari. Uyu mumwe munhu waMwari wanga arayirwa neshoko raMwari. Wakabva kuvaJudha. Haana kurayirwa neshoko rapasta, haana kurayirwa neshoko romufundisi kana ren'anga kana romuprofita. Uyu munhu wakanga arayirwa kwainei neshoko raMwari, ndo raakanga akabata. That says the Lord. Akadi tega akasvika Bheteri. Ndokusvika Bheteri, Jerobhoamu akanga amire paatari achipisa zvinonhuhwira. Jerobhoamu achipisira zvinonhuhwira tega. Iye akadanidzira kuatari neshoko raJehovha akati, iwe atari, zvanzi naJehovha, tarirai imba yaDhavhidhi ichaponerwa mwanakomana, uchanzi Josiya, iye uchabaya pamusoro pako. Tarira pavhesi ra4. Mawaire munhu waMwari, unoparidzira aretari. Zvanzi naJehovha, iwe Jerobhoamu uri seri, umambo hwako hwadarika. Kuchaponewa unoi Josiya, iye uchaparadza zvimwari namatunhu akakwirira, nokuimba nezvibhotoro, nekuimba nezvimwe zvindendere. Kukaimambo akatsamwa akati, unorevere kuti ini ndava kupfuura kouya unoi Josiya uchazvagwa. Nokubva mambo atsamwa akadai akatendeka munhu waMwari wakanga akazara neshoko raMwari. Ukaimubatei tega verse 4 na 5. Zvino mambo wakati achinzwa shoko romunhu waMwari raakadanidzira kuatari paBheteri, Jerobhoamu akasimudza ruoko rwake paatari akatendeka narwo akati, mubatei. Ipapo ruoko rwake rwaakanga akatendeka narwo rwakaoma, akasagona kuridzosa. Akaramba akatendeka. Atariwo yakapamuka namadota akarashirwa pasi. Kwai mambo wakaramba akadai ruoko kukaoma. Unoziva here kana wakatakura shoko raMwari une protection inobva kudenga, ruoko gwaoma. Bhaibheri rinotiro zimambo rakachema verse 6. Kukarikati munhu waMwari ndinamatirevo. Munhu waMwari akanamata. Sei ainzi munhu waMwari? Waifamba mushoko raMwari, ruoko ndokubva gwanaka. Zimambo rikafara rikati, hande kumba kwangu unodya, ndinokurayira huku hameno zvarakataura. Akati hande unodya nokumwa. Munhu waMwari akati, inzwa zvakataura munhu waMwari verse 8.
asi munhu waMwari wakati kuna mambo, haleluya, kunyange mukandiganhurira imba yenyu napakati, handingapindi kwamuri. Verse 9 tega. Verse 9. Nokuti Jehovha wakandirayira neshoko rake akati, usadya zvokudya kana kunwa mvura kana kudzoka nenzira yawaenda nayo. Famba munhu waMwari. Naizvozvo akadzoka neimwe nzira, haana kudzoka nenzira yakanga aenda nayo Bheteri. Verse 11. Zvino paBheteri pakanga pagere muprofita mutana. Mwanakomana wake akandomuudza mabasa ose akaitwa nomunhu waMwari paBheteri pazuva iro. Namashoko akataura kuna ndaraigwa neshoko raMwari, handigoni kudzoka, handigoni kudya zvokudya, handigoni kumwa, handidzokeri nezhira yandabva nayo. Why? Ndaraigwa naMwari. Vakakomboregwa vanobata shoko raMwari vanoti ndakaraigwa neshoko raMwari, handigoni kuwana mukadzi wechipiri, ndichafa ndine yeye umwe. Vakakomboregwa vanoti akaraigwa neshoko raMwari, handigoni kurova mukadzi kana kushungurudza mukadzi. Varipo vakakomboregwa naMwari vanoti nekuda kweshoko raMwari ndicharemekedza murume wangu, ndichamutora sashe, ndichimusvoda, ndichimurespekta. Vakakomboregwa kuti ndakaraigwa neshoko raMwari, kana ndakaita upombwe handipamhi zvekare. Ndakaraigwa neshoko raMwari, kana ndakambovenga hama dzangu ndava kudziregerera. Ndakaraigwa neshoko raMwari, kana ndakambonamata vakafa, ndakaraigwa kuti vakafa havana chavanoziva. Ndakaraigwa neshoko raMwari kuti Mwari wokudenga wakazorora nezuva rechinomwe pamabasa ake ose, akaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Varipo vakaraigwa neshoko raMwari vanoti dora handifi ndakamwa. Varipo vakaraigwa neshoko raMwari vanoti ivo upenyu hwangu handidi kurarama ndichivenga ndichiita makuhwa. Ndakaraigwa neshoko raMwari. Bhaibheri rinoti chakaita mistake ndechemuprofita mutana akatevera munhu waMwari, akamuwana paverse 14, akazorora pamuti womuoiki. Shoko ranga rati kana wapedza basa dzoka kwaJudha, usazorora pazhira. Tega munhu waMwari. Verse 14. Akatevera munhu waMwari akamuwana agere pasi pomuti womuoiki. Ndokuti kwaari, ndiwe munhu waMwari wakabva kwaJudha here? Akati ndini. Ipapo akati kwaari, endei kumba kwangu undodya zvokudya. Teerera munhu waMwari. Munhu waMwari wakatevegwa nomuprofita mutana. Mutana wakanga wotsvakavo mari, wainzi muprofita. Pavava singatozivi kuti muprofita waSatani, vava singatozivi kuti in'anga, iye waitozviti muprofita. Ndokutevera munhu waMwari, wanei munhu waMwari wakazorora. Kukai ndiwe here wandawo waita mamirako okuchechi kaindini? Ndiwe watumwa naMwari, kaidzoka kumba kwangu undodya nokumwa. Munhu waMwari akati ndaraigwa neshoko raMwari, ndisadzoka. Kukai kudi munhu waMwari? Verse 16. Verse 18. Verse 18. Ipapo akati kwaari, neniwo ndiri profita sewe. Zvino mutumwa wakandiudza shoko raJehovha. Akati dzoka naye kumba kwako, adye zvokudya nokunwa mvura. Akareva nhema kwaari. Maiwa here, akareva nhema. Munhu waMwari ndokudzoka. Unobudziwa nomunhu usina kana vhesi. Unoti nenivo ndiri muprofita. Akadzoswa. Ndoda kuudza munhu waMwari angodzoka nokudya nokumwa. Achakagara pachigaro angopedza kudya, shoko rinosvika. Tega munhu waMwari. Verse 19. Naizvozvo akadzoka naye ndokudya zvokudya mumba make nokunwa mvura. Zvino vakati vagere patafura, shoko raJehovha rikasvika kumuprofita wakamudzosa. Akadanidzira kumunhu waMwari wakanga abva kwaJudha akati, zvanzi naJehovha, zvausina kuteerera muromo waJehovha, ukasachengeta murayiro wawakarayirwa naJehovha Mwari wako, ukadzoka ukadya zvokudya ukanwa mvura, ipapo paakati kwauri usadya zvokudya mumvura. Zvino wakati adya zvokudya nokunwa akamusungirira chigaro pambongoro. Verse 24. Zvino wakati aenda, akasongana naye munzira, ikamuuraya, chitunha chake chikakandirwa munzira. Ipapo mavona here munhu waMwari wafa. Akafa aita minana. Saka usasimbira paminana, simbira pakuteerera shoko raMwari. Bhaibheri rinoti iro
kwai wakadzoswa nomuprofita mutana akazviitavo somuprofita. Nhasi kune vaprofita vazhinji vadzosa vanhu vaMwari vanga vachiziva kuti Mwari unonamatwa ari oga, uye kuti hakuna kuponeswa kuno umwe munhu, hakuna rimwe zita rakapiwa pasi pavanhu pasi pedenga ratinosunungugwa naro. Tinosunungugwa nezita ramukoma Michael anoi Jesu Kristu. Hatisunungugwi nezita romuprofita, hatisunungugwi naMwari waEmanuel, hatisunungugwi naMwari womuprofita kana womupostori, hatisunungugwi. Chinosunungura izita raJesu. Wakadzoswa azorora. Tina vatendi vazhinji vazorora pakunamata, vakaparadzwa naSatani. Vamwe vazorora pamuti wokuvenga vanhu, vamwe vazorora pakuvenga hama dzavo, vamwe vatozorora pazvimiti zvokuvenga vavakidzani, vamwe vazorora pavupombwe, haagoni kupedza nguva asina kuita vupombwe, vamwe vazorora pamasmell house, atozorora achiti hakuna usingatadzi. Mwari unovenga chivi, panouya Kristu vari muzvivi vachaparara. Vamwe vatozorora, ivo vari vanhu vaMwari, pahasha kana atsamwa haadzokwi nyangwe nababa mukuru, haadzokwi nyangwe namai vake, haadzokwi nyangwe nasekuru, haadzokwi nyangwe nehazvanzi dzake. Vazorora pahasha, vazorora panharo, vazorora pachindini, vazorora pana Mr. Right. Anozviona ari right. Munhu waMwari, be humble, utevere shoko raMwari. Vamwe vazorora pachimiti chokusaregerera, kana chaatsamwa watsamwa. Vamwe vazorora pang'anga dzavo, vamwe vazorora paruchiva. Munhu waMwari unofirapo. Vamwe vazorora pakusaverenga. Vanongoti kana munhu akangodana zita raJesu voti Mwari uripo. Ndoda kuudza pana Mwari munhu waMwari. Bhaibheri rinoti pana 1 John chapter 2 verse 3 inoti ndizvo zvinotizivisa kuti tinomuziva kana tichengeta shoko ramirayiro yake. Yoti uyo unoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yaMwari murevi wenhema, zvokwadi haizi maari. Murume wakafa anga asingafaniri kufa. Zvirevo chapter 21 verse 16 unaye. Inoti munhu unotsauka panzira, Jeremiah, nzira yenjere uchandozorora pavungano yevakafa. Njere kuhla Mwari, njere kuhla Jehovha ndokuvamba kwenjere. Kuhla Jehovha kuchengeta mitemo yake, kuhla Jehovha kufamba mushoko raMwari. Nyangwe une hasha, Mwari akatiregerera, unozvihambula woteerera Mwari. Ndo vanhu vanoi vanohla Mwari. Ndoda kuti tiverenge Jeremiah 23:16 21:22 inoti zvanzi naJehovha wehondo, regai kuteerera mashoko avaprofita vanokuprofitirai, vanokudzidzisai zvisina maturo, vanotaura zvavakaona pamwoyo yavo zvisati zviri izvo zvinobuda muromo maJehovha. Inoti verse 25 kukaenda kanzwa zvakarehwa navaprofita vanoprofita nema muzita rangu vachiti ndarota hope. Ko izvi zvichava pamwoyo yavaprofita kusvika riniko? verse 27 ivo vanofunga kukanganwisa vanhu zita rangu nokurota kwavo. Navanhu vorangarira muprofita kudarika zita raJesu. Vanhu nhasi vorangarira mashoko omuprofita kudarika shoko raMwari. Rega ndikuudza mudikani, vachaenda kudenga vanhu vanomira vakatsamira kupa shoko raMwari. Shoko verse 31 inoti, verse tanga pa 30 inoti, kasira munhu waMwari, inoti iyo ini riri pana Jeremiah, ini handina kutuma vaprofita. Verse 30 verse 31 naizvozvo 30 tarira ndizvo zvinotaura Jehovha, handina kukama navaprofita vanoba mashoko angu mumwe nomumwe kuno kwake. Tarirai ndizvo zvinotaura Jehovha, handina kukama navaprofita vanoreva namarimi avo vachiti ndiye unodaro. Kwai vanotaura mazirimi avo vachibatanidza nemashoko aJesu voti ndiMwari unodaro. Tega munhu waMwari haina kupera kukaina Mwari. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Handina kukama navaprofita kurota kwavo kwenhema vachiudza vanhu nenhema dzavo
uye nokuzvirumbidza kwavo tega uchiinda mberi vachirashisa vanhu nenhema dzavo uye nokuzvirumbidza kwavo kusina maturo. Kunyange zvakadaro handina kuvatuma kana kuvarayira uye havatonobatsiri vanhu ava. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Kune imwe bhaibheri rinoti ndinokuudzai nezita raJesu haufi wakabatsigwa. Vanhu vachaponeswa. John 8:32 muchaziva zvokwadi. Zvokwadi ichakusunungurai. Zvokwadi ichasunungura vanhu vakakomboregwa vanotevera. That says the Lord. Bhaibheri rinoti iro vanhu vachaenda kudenga, vanhu vanobata kutenda. Pana vaHebrew chapter 11 verse 8 inoti nokutenda iyo iverengeyo. Hebrews chapter 11 verse 8 inoti nokutenda tega. Nokutenda Abrahamu wakati adanwa akateerera akaenda kunzvimbo yaakanzi uchaipiwa ive nhaka yake. Akabuda akaenda asingazivi kwaanoenda. Famba munhu waMwari. Nokutenda wakandogara somutorwa munyika yechipikirwa. Bhaibheri rinoti iro nokutenda Abrahamu wakati adamwa akabuda akaenda asingazivi kwaanoenda. Panguva ino munhu waMwari unganga uchiteerera uri kwauri, ndoda kuudza chichaponesa vanhu ishoko raMwari. Pana John chapter 12 iyoyo irove Bhaibheri rinoti iro akabuda akaenda. Inowanikwa kuna Gene chapter 12 inoti Mwari akati kuna Abrahama, ibva kuhama dzako nokuimbayo kwako uinde ndichakuratidza kwauchaenda. Verse 4 inoti Abrahama wakanga ava namakore 75 pakubva. Kana Mwari akati ibva pachivi ibva, kana Mwari akati ibva pakumwa ibva, akati ibva pakuvenga ibva nezita raJesu. Ndoda kunamata newe munhu waMwari, ndoda kuti uzive kuti vanhu vachaenda kudenga. Verse 48 ndavanhu vanotenda shoko raMwari. Namapsalma 85 tonamata. Ndoda kuti uzive nyaya iyi. Abrahamu adamwa wakateerera shoko raMwari, haana kurizina. Akati zviri nani ndiite zvareva Mwari. Akabuda asingazivi kana Mwari ataura newe. Akati ibva kuhama dzako dzinonamata vakafa, dzinoda n'anga, ibva usavavenga, ibva pamitambo isiri yaMwari, utevere shoko raMwari. Ndoda kuti uzive kuti tinogamuchira Jesu kudini. John 12:48 pana mashoko makuru inoti unondiramba. John 12 verse 48 asingagamuchiri. Come on. Asingagamuchiri mashoko angu. Tanga pa verse 48. Unondiramba asingagamuchiri mashoko angu. Uno mumwe unomutonga. Kuramba Jesu, kuramba mashoko aMwari. Kana ukadzidza mapsalma 85 Bhaibheri rinoti iro munhu shoko randakareva ndo richatonga vanhu nezuva rokupedzisira. Panguva ino mudikani unoda kutsamira here mushoko raMwari? Ukatsamira zvinoita tanga kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwahwo, zvose zvaunoda zvichauya kwauri. Pinda mushoko raMwari. Unoda basa here? Unoda utano here? Unoda rugare here? Unoda muchato unotapira here? Tenda shoko raMwari, ufambe mushoko raMwari, ukateerera Mwari. Kana onamata Mwari une nguva yekukuteerera. Unoda here kugamuchira Jesu? Unoda here kugamuchira shoko? Mapsalma 85 ndoda kuti tiverenge pa verse 6 inoti imi verse 8 come on verse 8 ndichanzwa zvichataura Mwari Jehovha nokuti uchataura rugare kuvanhu vake nokuvatsvene vake asi ngavarege kudzokerazve kuupenzi. Ini hangu ndichanzwa zvinotaura Jehovha, ndoda kunzwa zvinoreva Mwari, nokuti kana Mwari ataura unotaura rugare. Ndoda kunamata newe mudikani, simudza ruoko rwako ugere paugere, ugamuchire shoko raMwari. Tsamira kutenda kwako pashoko raMwari. David unoti shoko renyu ndo mwenje wetsoka dzangu. Mwari ngaatikomborere nomwenje. Famba mushoko raMwari. Dzimwe dzose radadima tevera shoko raMwari. Tsinzina tinamate munhu waMwari. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, ndoda kutendai navanhu venyu vafunga kutsamira shoko renyu. Varopafadzei munyika ino, mugovapa zvavanokumbira, vagotapirirwa nokufamba mushoko renyu kusvika muchionekwa namakore.